lights. Tenda mwari zvikuru manerano mwari ndimwari wakanaka. I welcome you all ndinokugamuchirai titigone kunzwa shoko ramwari manheru ano. Father, we thank you for such a time and opportunity to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. Cheda ndiverenge shoko ramwari. Ndiwe guideline pane zvandoda ndidzidzise muzuva ranhasi. Cheda nditaure pamusoro the parable of a sower. Ndofunga iparable iri so common izikanwa nevazhinji, asi mwari wedu une zvitsva nguva dzese zvatinogona kudzidza kubva pazviri. Right, I'll read Matthew chapter 13 from verse 18. Therefore hear the parable of the sower. When anyone hears the word of the kingdom does not do it, then the wicked one comes and snatches it away as it is sown in his heart. This is who received the seed by the wayside. But he who received the seed on stone patches, this is the one who hears the word immediately after receiving it with joy, yet he has no root in himself, but endures only for a while. For when tribulation or persecution arise because of the word, immediately he stumbles. Now he who receives the word among the thorns is the one who hears the word and cares of the world, and the deceitful of riches choked the word, and he became unfruitful. But he who received the seed on the ground is he who hears the word and understands it, who indeed bears fruit, produce some 100, some 60, and some 30. Along the last line, yati iyo uchanzwa shoko ra Mwari uye uchaita zvibereko nokuti ucharinzwa nekudzwisisa, asi uchabereka ndabata 3 categories: 100-fold, 60 and 30. Parable yasowa zvizhinji zvakajeka, but the meaning, the mystery behind it, category andabata iwayaya 3 categories. Some will produce 100-fold, some 60, some 30. Shoko randiri kuparidza ndombeu, munhu anorinzwa ndo ivhu. Mbeu haigone kuita zvainofanirwa kuita kana isina kunge yapinda muvhu, uye kana yapinda muvhu panofanirwa kuva the right atmosphere, the right temperatures inoita kuti mbeu igone kubuda. So pano ndine 3 categories dzevanhu vataurwa neshoko kuti kana varinzwa varigamuchira zvakanaka variteerera vachava nezvibereko. Chimwe chezvibereko chichaburitsa 100-fold, which is almost 100%, chimwe 60, chimwe 30. Makategori ari 3 anotaridza kuti vanhu vari right, vari kunamata Mwari, vanzwa shoko zvakanaka, asi kuti vane a produce in a difference. Yet they have the same identity, but the produce in a difference. So difference iripo inoita kuti vamwe vagone kusawirirana, but vari mukategori imwe chete yekungonzi good seed iri good soil. No wonder uchaona kuti in the body of Christ machurch anogona kusiyana, kwete kuti vhangeri rakasiyana, achinokonzera kuti tichisiyana manzwiro. Zvino pane dambudziko ndepekuti vari mu 100% vanogona kusaona zvakanaka vamwe vari mu 30, uye vemu 30 votadza kuona zvakanaka vamwe vari mu 60. Ndikuti kudini? Ka difference katinako in the body of Christ, tikashaiwa revelation chizaruko, tinoramba
kuramba tisina umwechete. Gamba the difference haisi pakuti hatisi makristu tese, asi ndeyekuti manzwiro nyasha dzinosiyana, asi tese takaitirwa nyasha. Maonero anosiyana, asi tese tichiona. Manzwiro anosiyana, asi tese tichinzwa. Zvino ane kunzwa kushoma anofanirwa kuramba aine mwoyo wekuda kudzidza kubva kune vamwe vakanzwawo zvizhinji. Jesu ari pagomo pakaitika transfiguration, Bible rinoti vadzidzi vaivapo vaiva vatatu, Peter, James and John, ndo vakaita witness the transfiguration, kubwinya kwaJesu, kuonekwa kwaElijah nekuonekwa kwaMoses. The other 9 vanga vari muzasi megomo havana kuzviona. Chavakafanana, they are all disciples. Chavasiyana, witness a certain incident. Zvokuti kana variliswa navo vakundoparidza, kune achaparidza zvaakaona zvisina kuonekwa nemumwe, vese vari vadzidzi. Saka mumwe akanzwa pakuparidzwa naPeter kuti Elijah ndakamuona uye naMoses vari pagomo Jesu achibwinya. The other 9 vanogona kuenda nerweseri kana vasiri machuwa, woti muri kunyeperwa. Tese tiri vadzidzi, hakuna zvakadaro. Saka waona kuti pulpit izvezvi ine hondo nekudhonzerana, nokuti kune mumwe anouya achitaiwa muri kuvharwa, muri kunyeperwa, asi Mwari, ini Mwari ndomuziva, anodai. I'll give you an example. Waiva nemapofu matatu akabatiswa onzo uyauya ndokubva vanzibatai. Sarimwe bofu rakabata the trumpet, rimwe ndokubva rabata gumbo, rimwe ndokubva rabata nzeve. Mapofu aya mumwe nemumwe abata nzou, but abata chikamu chiri panzou nokuti yakakura. So kana vakuzotsanangurawo kune vamwe kuti nzou yakaita sei, mumwe anoti nzou yakafanana nerusero nokuti abatawo nzeve. Mumwe otaiwa nzou inenge hosepipe, inenge nyoka nokuti abatawo the trunk. Abatawo gumbo ane kudescribe kwake zvichida anogona kuti rinenge drum kana kuti duri. Vari vatata haana kurasika, chavari kutaura chiri panzou changovarasisa, havana kubata ese. Zvino ndokukura kwakaita Mwari wandiri kushumira. Vanhu vanogona kuwanirwa nyasha saMoses, ona the face of God. Vamwe voshayiwa nyasha idzodzo, vozoonawo ari Mwari auya semunhu, ari Jesu the full body. Zvoreva kuti kune vakaona zviri greater than Moses, vakaona Mwari in person. The word became flesh and dwelt among us. Vakamubata, vakawitnessa. Kogoita akaona by revelation the face of God. So matsanangurire evanhu anosiyana maringe zvavaona. Gamba chavaona chimwe chete, but nokuti chakakura. Samuchiona kuti the body of Christ mukunamata mune kudhonzerana nekunetsana nekuda kwekuti vanhu vanogona kusaziva kukura kwakaita Mwari. Ndiye wazuro, nhasi namangwana. Ane nguva yaanoti kuna Shadrach, Meshach naAbednego, kana mukapinda mumoto ndinemi hamungatsve. Asi kana akufambawo nevamwewo, kana pakaita moto aina Loti, anomupa nyasha dzekumhanya kuti atize moto. He is the same God manifesting in different dimensions. So pakaita munhu abata the one side of it, anofamba nevhangeri rekutopikisa, achipikisa Mwari wacho, nokuti ane chikamu chidiki chaakaona chaanoti ndozvese. So munhu anonamata Mwari munhu anofanirwa kuva neteachable spirit, mweya wekudzidza. Why? Nokuti Jesu akati mukaparidza, you must make them disciples. Zvinongova kuti munovaita vadzidzi. So kuva muKristu, imwe zita rako unonzi mudzidzi. Kurati uri munhu anofanira kugara achidzidza. Ukangoona usvika pakuti ndaakuziva, wavhara edhoo yekuti uzive zvimwe. Full of I know, it's danger in the things of God. Haupedze kuziva Mwari, unowanirwa nyasha dzekuziva chimwe chikamu muna Mwari. Ndakaita 1987 ndo pandakaita grade 7. Saka inyora yataiti content. Saka waiva neye question yavaiti
name kana 3 countries zine diamonds mu Africa. Makore yedu isusu waitu kanyora Zimbabwe waichekerwa. Kuti knowledge yange available pamazuva iwayo ndeyekuti muZimbabwe hamuna diamond, ende chichitopasisa munhu ukachitaura izvozvo. Yet it was not the truth. Nokuti research payakaitwa kukadiscover madiamonds kwamarango, syllabus iyo yatochinja pasame country. Chakapasisa mumwe chinofoirisa mumwe. So the danger we have in the things or in the body of Christ, ndeyekuti munhu akawanirwa nyasha in a certain area anova mindset yekuti that's all. Ndezvese. I love statement yaNombogara itaura ndichiti knowing more does not mean knowing all. Kuziva zvakawanda hazvirevi kuziva zvese. Saka mazuva acho akatosiyana, zvizhinji nazvese, more and all. So ungangodaro uchiziva zvizhinji zvisingareve kuti ndo zvese. So the challenge, the danger we have in the body of Christ ndeyekuti tine vari ku 30% sembeu yandaverenga yakati yadyarwa ndokubva yakura, imwe ikaprodusa 30, imwe 60, imwe 100. Ve30 vane kutenda kuri pa 30% dimension vakati ndo zvese, vanogona kunongedzera nekutuka vari ku 100 vachiti hasi Mwari. Tine vanhu izvezvi vasingatende Mwari anopa vanhu kubudirira. Kune vanhu vanongotenda kuti kafa tikuenda kudenga. Ndora akaudzwa. Ende akatoudzwa munhu anoparidza kuti iva nemba yako anenge achitonzi ava vaya vaitaurwa vaya vemazuva ano vanotaura zvepano. Yet we are not heavenly minded to be earthly useless. We are on earth as a mandate. Tine zvatofanirwa kuita pano. Ukatarisa vhangeri raJesu riri in 2 dimensions, the spiritual and the physical. Bhabhuri rinoti nemavanga ake takaporeswa. Nyama haidi kuponeswa, inoda kuporeswa. Why? Nokuti even nyama ikaponeswa yakatongwa kuti haingapinde ushe hwaMwari. Saka hakuna need yekuponesa nyama yacho, ndeyekutoporesa kana yarwara. So mweya unoponeswa, nyama inoporeswa. Jesu ari kumanifesta muupenyu hwedu nhasi kana tamutenda, anooperator in those 2 dimensions, the spiritual and the physical. I always tell people this, ita research iyo zvitsvage. Wakamboonere panodzingwa madhimoni, dhimoni parinobuda richiti munhu haapinde denga, ndakamubata denga aende, ndinaye. Hakuna madhimoni anotatisa munhu kuenda kudenga. Madhimoni anoda kuti utadzise denga kuuya muupenyu hwako, the life of God iregere kumanifesta. Madhimoni ese munhu vaitaura zvedzimba, zvemotokari, zvemabasa. Inda Satani achiwedza nguva nekutaura zvinhu zvepano. Because madhimoni ari kupushwa naSatani. Inda madhimoni achiti akamanifesta achiti harorwe, haachate, haadhiraivhe, imba yacho haivake. Sei madhimoni asingade kuti denga upinde? Zviri pachena kuti nawe kupinda denga yakareruka kusvika palevel kuti ndine example munhu akapindako mbavha. Akanzi naJesu tiri kuenda. Anga agonei, akatenda muna Kristu. So kuenda kwakasvika palevel yekuti unogona kutoenda nesasi kutaura. Kune shasha yakataura yakanzi toenda. Chakatadzisa mumwe wacho aiva pasaidi kuenda kusataura. Kune zvinhu zvinowanikwa nekutaura. Kumwe kunyarara kwawakaita itori ataki. Because pane zvinotouya muupenyu hwako nekuti une chawataura. So tirakangoti sheka namakuuya muumambo wenyu mundirangarire zvandiri kuenda. Avatano sei vasi kuda kuenda kutaurawa? Zvakamubata hadi. Saka Jesu hadiwo kunyarara hako but angoenda tese. Anoshanda nekutenda. Saka munzwa mumwe achiti chero Mwari achiziva, munoti Mwari hazive here? Mwari anoziva kuti hauzive. Saka shoko richiti vanhu vangu vaparara nekuti havazive. So kusaziva kwako kune nyaya, even Mwari achiziva. Ndakanzwa mumwe achiti ini handidi kunyengedza Mwari. Ndichauya kuchechi kana right. Harizvinoitawo mwese zvautsotsi zvekunyengedza Mwari. Ndichaenda kana ndanyatsoona kuti right. Hauuye kuzonamata Mwari kana right. Unouya kuzonamata Mwari anokuita right. Ukatoona wakutogona
usati wauya kwaari tiregera kuuya utori umwe mwari. Kunamata ipicture isaini yehumility kuzvideredza kuti mwari andigone sei. So kune muyeka ipa inobata vanhu vanoitoti handichazoenda kuchechi kana ndaraiti because handidi kunyengedza mwari. Ritori dhimoni rakatokubata iroro. Hakuuya vanhu vari right, kunouya vanhu vada kuitwa right. Ukazotaimira zvakanaka, there was a time paitwa all night prayer. So pane imwe shasha yaida kupinda muchechi. Saka yakaonekwa ichishita foti kakanda mudzanga pasa. Zvane mamonya padhoo. Haupinde, une musikanzwa takuona zvamamuchiita. Vari pakati pekunetsana kudaro. Mukati mavabva matanga kuitwa prayer. Pane line ravakataura vachiti, baba mutiregererewo zvatinokutadzirai. Uyo ari padhoo atadza. Vari mukati vanototadza vanoda kutoregererwawo. But ari padhoo ari kuti haupinde. Gamba ari kutadzisa mutadzi kupinda mune vamwe. Hauna mbozvinzwa iko. Lord is prayer inoti mutiregerere zvatinokutadzirai. Sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Kuti titori mukati tichitonamata so tine zvatiri kukanya. Saka hapana tifanirwa kurambidzwa kupinda nokuti tiri same team. Kungoti vamwe tiri mukati. Makategori ari matatu. Zvanzi mbeu yakanaka ikaiswa paivhu yakanaka haikure zvakafanana. Some 30%, some 60, some 100. Is some seed for good soil, but yamayut ari mu3 category. Damo yakaita munhu akasavane I was told Jesu paanoti yakaita makwai kwezira rakarasika. Ari kuedza kutaura achiti even munhu akarasika identity haichinje. Anoramba ari mwana waMwari mukurasika. Haitembere. Anenge ari lost sheep. In other words, ukaona munhu asingazive zvaunoziva but anonamata achidawo Mwari akagamuchira Jesu. He is your brother. Difference haisi paidentity, iri paknowledge. So asingazive haatukwe, anodzidziswa. Ukaona mauri mune kuziva kwokuti une vanhu vaunonyomba kana kushora puri zvinhu zvekunamata, you need Jesus to help you. Asingazive haashorwe, haatukwe, anodzidziswa. Mwari chavasina kuita Noa paakavaka areka, havana kutendera Noa kuvhara dhoo. Vakamutendera kuvaka, but padhoo Mwari ndo vakarivhara. Why? Hakuna anofanirwa kuvharira vamwe mikana yekuponeswa. Hakuna a preacher ane a right to close a door for sinners. Why? Nokuti ropa rakadeuka pamuchechi kwa harisi rangu, harisiri kuchechi kwedu. Even ukasatopinda kuchechi kwedu, God can still save you. Kazhinji takanyanya kudzwa zvemachechi. Yenyu haisi serious makarasika, dai mauya kuno. Iroro harisi vhangeri rekuwina masouls, nderekuwina mamembers. Rekuti nhamba yekwedu iwande. Nhamba yekudenga inowanda nekutenda muna Jesu. Zvisinei nekuti haupinde kwedu. Nhau yekunamata yakafanana nezvikoro izvi. Zvikoro vanotendera kuti syllabus isasiyane but mauniform ngaasiyane. Kana mazita ezvikoro ngaasiyane. Chisingasiyane i-O level yacho. Uri kumuzarabani ndiyoyo nemunhu ari paIguzville. Hapana panonzi akumusha vamona miti dzawanda idzi. Munongoweka Pythagoras theorem ndiyoyo muri paRuzevi. That's the same with the things of the kingdom of God. 2 weeks ago, about 3 weeks ago now, akanoparidza kune imwe church kumuzarabani, kuCentenary, that's Mzarabani province. Akanoparidza kuchechi yekumapostori, Johani Masowe Chishani. So ndasvika vanditi haisusu bhutu bvisai ndobva ndabvisa. Bhaibheri siyai ndobva ndasiya. Bhaibheri charakanakira manje mumwoyo rine ririmo. Sati munguva vari kuruona kwaribata rinenge rakakubata iro mukati. So to me ndakavatreat as brothers. Why? We are the same people. Boots haina basa. Whether ndine boots handina why? Because Mwari anonomatwa nevanhu vasina makumbo. Vakuti kwavari don't talk about shoes. They don't have legs and they still worship God. Amen. Haina kuita challenge kwandiri kuti apa istiro team rekumasutu.
hembe inovhara nyama yakanzi neshoko raMwari haipinde ushe hwaMwari haitatise kuti vhangeri riparidzwe. We are still a family, we are still brothers. Yekuti tinodhivaidwa nechechi ilevel diki. What makes family is the blood. Kana takatengwa neropa raKristu, ropa ndorinoita kuti tive mhuri ropa. Zvezita rechechi zvinhu zviri lower level, it does not mean anything in the sight of God. I'll skip that one. Mbeu yakanaka yakaiswa paivhu. Parable kana ichiti mbeu ndo shoko raMwari. Chinopa mbeu kukura nekuita zvakanaka imhando yefu. Zvakati nyangwe shoko rikasvika pauri, ivhu risina kuita zvakanaka, arikupedharisa. Ina handigoni kunyepera vabereki vangu ka pandakafoira O level. Kuwanyepera kuti maticha asho anga asiri serious, hatasina tiite zvakanaka. Why? Because anga ari paside pangu akapasa same class. Rata aipiwa manoti kwawo but aisvikira pana 5 asiri serious. Which is true. Murume anga ari pabedside chakamupa kuita 38 years aripo asingabvi. Chinhu wani chaaiziva kuti zvingangodaro zvisiri kuitikawo muupenyu hwangu, but pandiri pane zviri kuitika pano. I'm in the right place. Or don't start ndani a personal testimony. Ndo zvakamuita kuti pano handibve kana ndikaita 50 years. Why? Because ndaona zvevamwe zvichiita. Saka kusaita kwezvangu hakuna kuti nzvimbo yandiri haite. Inyaya yekuti pane zvandiri kupotsa, but I'm in the right place. Why? Nekuti tine vanhu vanzwa nekuchinja machechi. Ene chinhu wani chandakanotisa, wese ari kuchinja chechi ane chinhu wani chaasingachinje. Anoenda nebhaibheri raishandisa kwaaipinda. Atozva kuti nderechokwadi ndinde nharo, iye anotozviziva ndinde nharo, but bhuku iri harichinje. Asana munhu akachinja chechi ndokubva atenga bhaibheri nyowani anongotakura iroro. That he believes in the word, but inyaya yekuti haasi kurigamuchira kuti rive nezvibereko muupenyu hwake. Mbeu yakaiswa muvhu, imwe ndokubva yaita 100 imwe 60, imwe ndokubva yaita 30. Imbeu yakanaka paivhu rakanaka. Haisi mbeu yaenda padombo, haisi yaenda paruware kana paminzwa. I good seed pa good soil, but my yields imwe ine 30, imwe 60, imwe 100. That difference no noise hatinayo kumachechi kana vanhu vasati vamachiwa pakuunderstanda the things of the kingdom. Jesu akafamba pamvura achienda kubhotiri nevadzidzi vake. Peter akati, Ishe kana murimi nditenderei ndiuye. Peter ndokutenderwa, kwete vese. Peter sei atendera Peter ndiye ari kuda. So kune zvimwe mukingdom yaMwari zvinoshanda nekuti unoda here. That's why pana John chapter 5 Jesu akabvunza murume kuti unoda here. Kune zvinoshanda newill power kuda. Ukada kuti Mwari vakubvise muurombe vanozvigona, but Mwari havabvise munhu kukubvisa usingade. Vanda kuti uite nharo nazvo kuti urombe ndaneta nawo, Mwari shandirai upenyu hwangu. Mwari havabvise munhu. Dhimoni kana munhu anamatirwa rinomanifesta. Musi warakapinda rioneke, rinooneka musi wokubuda. Why? Rinopinda by ginya, no notice. That's how the devil operates. But kana ari mweya mutsvene unotomugamuchira. Zvine love, zvine will power. Vari pa 30% skilled ne 100. A good seed for good soil. But pane ka difference. Kuda kuti ka difference ikaka anogadzirika. So Jesu aifamba pamvura achienda kubhotiri nevadzidzi. Peter ndokubva ati kana murimi nditenderei ndiuye. Peter ndokubva atofambawo naJesu. But havana kufamba vakapfuririra bhoti yese. Akafamba naPeter. Peter vamboda kunyura vakasumudzwa naJesu. Vakanopinda mubhoti rine vamwe vasingade kutsika pamvura netsoka. So Jesu anoita zvese, mamiracles nezviri ordinary. Ukada kumunamata in an ordinary way, anotogara newe mubhoti musingatomboita mamiracles. Achitomboda kuti kana kwenyu musina mamiracles hakuna Jesu,
ariko but makamutsikirira kuita kwake. Anotofamba netsoka pamvura but anofamba neari kuda. Sachakaitika ndechekuti kuda kwacho manje pauri kwakatsikirwa nemascriptures. Kune vakakuudza kuti uyu hasi Mwari, hazvisirizo. Nyaya yekunambatira kuti kana wafa wobva wawana internal life. The truth is this: hatiwane internal life kana tafa, tinowana internal life kana tatenda muna akatifira, which means inotoraramika uriko izvezvi. Eternal life haviwani nerufu rwako, takaiwanisa nerufu rwake. So package iri muna Kristu now ndeyekuti upenyu hwaunorarama panyika, he cares about that. Mwari ane hanya neupenyu hwaunorarama nhasi. Usapiwe vhangeri rekuti hapana pata rugare kudenga nhamo panyika. He can change your physical life. He can. Unaoza kuti vhangeri rakaparizwa mugadheni reidheni rasiri reprayer rari rekudya, eating. Mwari vakaudza Adhamu kuti idya. Mugadheni mamusina fasting, eating. And akataudzwa naMwari kuti dya michero yese isiya uyu. Akapiwa vhangeri rekudya. Kurati vhangeri nechekuita nenyama ririko. Iye anototi ndiri Mwari muridzi wenyama yose. Is there anything too hard for me? And the God of all flesh. Satani akumbira kuti ndoda kumbonetsawo Job. Akumbira person munhu. Ana kutanga nekuenda mbama Job. Akatanga nekudangare mombe. Ana kukumbira mombe dza Job. Akakumbira kunetsa Job. Akatenderwa. But ana kutanga ne the person. Akatanga nezvinhu zvake, property. Why? He knows kuti kunamata, kuita, kunamata is acting upon the word. Munamato kutaura, kunamata kuita, and chinonzi kuita ndokunge une zvekuitisa. Ukatoda kubatsira munhu usina chauinacho, haugone kumubatsira nokuti hauna zvinoita kuti abatsirike. So kana kunamata kuri kuita, daita namata Mwari atipawo zvekuitisa. Nokuti kana bofu ichida jacket kuri kutonhora, ini ndisina jacket, kuti God bless you akudziye. Yo. Iro nototi kana une mabhachi mairipo mumwe, kurati kune vhesi yemabhachi, kwete pamwe panyama chaiyo, kuti munhu afanira kuita one bhachi, ririko vhesi iro. Usatomufana mabhachi epamwe yemabhachi chaiyo. So the physical world, God can change your story. The physical world. Why? Because the devil knows. Kutaka frustrate akaisa damage mu physical realm yako. It's hard to connect to spiritual. Alright. Kana kunamata kuri kuita, panotoda zvekuitisa zvacho. Kana kunamata kuchisanganisira nhau yekupa, ndokunge une chekupa chacho. Job waiti nenguva mangwanani wainotora zvipfuyo kana mombe, opa sechipiriso kuna Mwari, achiti dzimwe nguva vana vangu vatadzira Mwari mukusaziva. Saka Satani paakanati akadangare mombe, ari kunouraya the physical inoconnecta to the spiritual. Saka tone izvi zvina nhasi kuna akatoatakwa danga rake. Kana ndichitaura danga itaura pamusoro pemombe, itaura pamusoro peleta, itaura pamusoro peleta, itaura pamusoro pebhutsu. Pane munhu asiri kuenda kuchechi nokuti haana bhutsu. Rori Satani akakubata kudanga. Pandinofanira kuti mazuva ano hauna excuse yekusaenda kuchechi because hauna bhutsu. Nezi kune dzinotobvisa bhutsu dzacho. Yekusaenda kuchechi mukore watiri uno hauna kana excuse. Hauna. Because bhutsu dzangu manje hadzisi right. Kune usingatopfekwe bhutsu dzacho. Because kune chechi dzemasutu. Kune dzisingarowe masutu dzegamenti chete. Hauna excuse. But tinoe smart, katoda smart dzako dzekuti topoint dziriko. Hauna excuse ukati manje ona vakadzi vandinawo, kune vakadzi vazhinji.
ukati ane problem yekumboti dzvutu kune iri kutonwa hauna excuse. Someone vati hapo, can you encourage people kuti vaende ikoko vachidaro? Jesu anoti uyai makadaro nokuti kana mauya kwaari hamurambe muchidaro. He changes you, he transforms you. Peter ashedzwa, vadzidzi vashedzwa, vanonzi I will make you fishers of men. Making is a process. No wonder mugetsimani Peter akabvisa munhu nzeve iye ari bishop. You was in the making process. Haisi one time thing. I process. Adanwana Jesu vasiya zvese zvavaita chinhwani chachatadza kubva ibakatwa bhemba regara pachiuno paka. So nanhasi ana Peter vane mabhemba muchiunomo tichiriko. Chiuno chako unoziva kuti chinocheka zvishuwa. Ndatopedza so handingaende dhipa ipapa. Abvunzana usati pako kuti hamuna bhembe retsani. Ngaudaro muri amana Peter vari kurehwa ka. Kuti muri mucheki mukuru. Waya mucheki. Right. So 3 categories. That's it. That's yield. I right seed, I good seed, a good soil, but you must kiss it, you must 100, you must 30. So problem yandu vari ku 30. Ndo zvavakatenda vakagutsikana nazvo. Saka kuita kwaMwari kuri above 30% to them, it's not God. Amen. Vari pa 100 ivo vakashaiwa mweya wokuzvideredza. Vanoti vakaona vari pa 30 havachada kuvadzidzisa vanovatuka. But let me show you something. Mukunamata Mwari tine zvatinooneswa nenyasha dzatinopiwa dzakasiyana dzekuti tigone kugoverana nekubatsirana. But dambudziko riripo now, I'll give an example. Takakura tinzwa kuti ukaenda kumapostori unopiwa mvura. Saka takakura tiri masystems aingoshora-shora so. Tavanoita zvekunamatira mvura havaudza vanhu zvekunamata. Revelation yanonoka kusvikawo kwatiri payakasvika tikanamatirawo mvura nekunyara tikachinja zita totati anointing water. Ngati ndo mvura yemuteuro yekumasowe yatakawanira zita rechirungu kuti tisanyare kuti takopa. Amen. Takafanana ufunge same team. Tine zvatisingagoni kunzwisisa zvanziswa nemumwe. But nokuti muri ku 100 hamugone kudzidza zvimwe zvakagonekwa ku 30. Veku 30 vane dzidziso yekuti zvese zviri kuitika kwaasi Mwari hadaro, si Mwari chaiye tomuziva. Mwari unogona kuzvirivhila kune umwe munhu nenzira yakasiyana nezvaanga azvirivhile kune umwe munhu. Kana ari Aaron haana kubvira aona gwenzi richipfuta but akadanwa. Mozisi madanirwo wake ndeyekuona zvinoshamisa. Aaron kungoudzwa muspirit kuti tsano maamorova ine. Kana aripo anotorohowira pasi. Aitana munhu ari kupinzwa zvikuru kutorohwa chaiko. Unomusano maamufamba ine shoko. But Paul haana right yekuti akaona Silas waBarnabas otakomana vakamborohwa here. Kana maakuda zvebasa totorova munhu kuti ujoine. That's not it. Kune inonzi personal revelation. Isiri meant for others. Ingori meant for you. Kune chinhu chekuti Mwari vanogona kutaura newe on a personal level. Zvisiri for the public. But ukasaziva izvozvo unoendesa vhangeri rako kuti rive ravo. Ndakati pane kumwe kudzidzisana kwaiita vanhu kare zvikuru sei mazuva ekare kusati kwaane matelevision channel emachechi. Nyika ndo yanga ine television channel. Saka vaitotsiura, vaitorambidza kuti musaswere muchiona maTV aya anokanganisa nekudii. They were right. Kwete kuti vari right, vanga vari right. But nhasi kana vhangeri rako paridzwa paTV, I can encourage mwana wangu kuti gara paTV apo unzwe shoko raMwari upone. So kune zvaitaurwa iri a temporal thing maringe nguva. I'm sure I missed that along these lines yesterday. Importance yeku understand chinhu chekuita the right thing in the right time. Amai vangu ine vaitonditsura ndiri pachikoro kuti hatidi kamuzukuru hatidi mhosva. Funda.
ndabva kuchikoro ndarora mashoko ayo yachinja vakutoda kamuzukuru kacho kurati ndikaramba ndakabata mashoko ekuti hadi kamuzukuru vanotozouya upopota kuti moda ndife ndisina muzukuru here kuti ngoni makati hamumuda otaiwa ndaitsura time yawanga uri so kune message nechekuita netime izvozvo zvikasazivikanwa ndinogona kuuya neright message parong time ndinogona kuuya nezvakanaka panguva isina kunaka hazvikupe maresults akanaka. Imagine munhu ari mutoilet odongorera pahwindo okuona uchidarika shamwari yako okuona une maapples obati ndipowo apple even uchimuda unotanga wati kuti tanga wabuda unomupa condition nokuti nzvimbo yaari haiti saka patime iyoyo haawane nekuda kwekuti ari murong place. Andzoke kumessage so zvanzi mbeu yakanaka yakatendwa muvhu imwe ikaita 60 imwe 30 imwe 100 ipapa ndo pane noise yese machecha nekutukana kwemafundisi vasati vakurawo zvavo pakuziva Mwari. There is no point yekutuka munhu asingazive anodzidziswa otova nemwoyo murefu nokuti naMwari chaiye akava nemwoyo murefu akasvika pakutuma Jesu kuti andifire. Inini ufunge ndakafirwa naJesu nyange uchindishora uchindidii kana iwe wakafirwa naJesu handina right yekukutuka kana Mwari akasvika palevel yekuti anofira iwewe. I don't have that right. Kana Mwari akasvika pakukuda palevel yekuti anotofa indokuona wapotsa mbishana nokuti ndeye kwako kudenga uende wakazorasika wakazodii. Rega ndikubatsire denga harisire munhu namata ako wakasununguka denga ndera Mwari. Ndakati nzvimbo 1 ichabhowa vanhu stereke pane kuti vafare kudenga wakuchapinda type yausingade unenge uchanokwenyangirozi kuti yemuchinda munoiziva musha here muchinda kana wana kumira musha waita zvinorova pasa unoti mbavha yakanzi naJesu handei vanhu vakabirwa nembavha iyoyo vanosvika mushe zvimushe ne kune vanhu vakanyudza kamuchinda uyo zoti vachitumana kudenga noti apatishayo munhu akandirwa laptop kwa ndakaenda nemari dzedu dzemastendi kauyo moti mapindo vangeri ndere nyasha rinohambula munhu ane pride. Mwari unogona kuponesa Paul yaiva mhondi vanhu vakapondwa watosvika kudenga vachoti takapondwa tikatadza kunamata takuratidza yakati ponda o achingopinda so kuti ishe munhu yauya mhondi iye unzi aiwa ndo vakorinda vaefeso vobata bvudzi saka vasara vakatendeuka ndozvinoita grace dzinohambula vanhu munhu anotuka nhasi God can still save you as long ari mupenyu achifamba nyasha tinogona kumuloketa mangwana even an hour after even a minute after wapedza kumutuka anosangana naMwari. Mwari wakamuitira nyasha yoramba wakabatirira kune zvanezuro. There is no point yekuti utuke vamwe kana wane zvawaziva vamwe vasingazive. Asingazive anodzidziswa haatukwe wai nokuti akafirwa ufunge kwete nehama yako naJesu wodairi hama yako ita nezvokumba kwedu izvi 30% ikategori yevanhu vakagamuchira Jesu wangu nokuti igood seed pagood soil but havana kumatiwa kusvika pa100 kuti chavafanana igood seed chavasiyana iyield. Tine madifferences atiinawo but hasi madifference paidentity maidifference aripo paunderstanding. Nhamo ndeyekuti kana uri ku30% waakuudzwa one vari ku100 woti hasi Mwari mnoti vhara unachinyepera Mwari tomuziva. Hakuna angazive Mwari akapedza wakaziva chimwe chikamu chawafanirwa nyasha kuti uzive. Lakini zvipo zvezvino semadoctors madoctors vona paparandisanga hazvipoputishedza havanoita nezvemaziso kana vakabhuroka sei havani kana vachikoka bvuko yatikokiyakiya vari professional vandokuudza kuti pano kana waine problem yemaziso tine magirazi kana waita fracture ende ukuetsire wini kune mamwe madoctors they are so professional vati vane zvavakadzidza ndichireka iyeyu vati haine zvegumbo vati haumbofamba mugerera kuti kaziso kadinga pane nyaya paziso. So the things of God now pane vawanirwa unyasha
My pistols are joy. I write to you, fathers, because you have known it. I write to you, young men, because you have overcome the evil one. I write to you, little children, because your sins are forgiven. In 3 categories: children, sons, and fathers. Taita kuti wamuwanzi mafathers in knowledge. Muna any knowledge is above you in the things of the kingdom. You treat him as the father. Because he can teach you and guide you in the things of God. Yesu tai hadi baada isa makatikoni. Akati kuneleza kama bali mukati. Hakuna ndani kati wani baba titi. Bana kazi. John akapiwa a special honor na Yesu than any other prophets. Why? John ana miracles akaita. Akangonongedzera vanhu kuti iro gwayana rinobvisa zvinhu zvenyika. When you point people to Jesus, you have done the greatest. But the greatest of all is salvation. For people to be saved. But you not going to a miracle, but you still saved. Very possible. That's the issue of blood. Akabatam kumewa Yesu. Akatopoeswa. Yesu akakutandana ndibati. Blood is not going to find back sivani. Ukazi akabata mkombero wa Yesu. Akapora. Yesu akababa doti ndiana ndibata. Yeti munhu wacho ane results. So results nekufamba kwazvo haisi guarantee yekuti munozivana. Mwari uyu anonaisa mvura nyange munhu womuroyi. Vasikawirirane muroyi achikohwa. Zvakudaro munofunza kuti pamwe shori kunitsikira muroya kwangu kana. Mune nyasha muna Mwari. Zvekuti zvinogona kufamba musei kutombozivana. Saka uchiona nemuchechi munoda kutoparidzwawo futi pakrusade kuti vanhu vatendeuke. Nokuti kupinda church is another story than nyaya yekutendeuka. Unogona kutopiwa chigaro iwe usina kugarwa naye. Zvinoita zvigaro zvedu mazano zvareruka kaizvo. Ukangoita mari yako watomutiko. Masana mari yako watopinda tokitaita tinonoke. Ukakusiya une mari. Ukaenda chigaro ndochinokubatirira icho. And the way the Lord was what people about to go now, but shop up. Whenever they have what they are so, people don't want them. This is how people in Boroi. No knows well. You want to put that girls to go. 30%, 60%, 100% in good seed for good soil. Not for verse 8. Apana mbeu yakashata, apana ivhu rakashata. But my youth, and 3 categories. Danger iripo, meditate, vakava content zvino zvese zvinoita Mwari. Vanovhara door to learn from others. Vaona the operation yaMwari iri 100%. Nzwa, ichokwadi kuti atifanira kuteera mamiracles. But ichokwadi futi kuti mamiracles anofanirwa kutitevera. Signs and wonders will follow those who believe. We are not designed to follow miracles. We are designed to be followed. So, but you know, pasina ma miracle. Ichka. Nokuti yakatoti manana. Why mweshira kito. Kana ichumuterai. Kuti muna Mwari. Ndikanipatsana kuti. Noni mwakati satera ma miracles. Atitera zvoma miracles. Muri right pakusamatera. Bati muri longu pakusaterwa. Mwana kuriverenga mushi. Atisi vanofanirwa kutera kunoitika minana. But tiri type inofanirwa kuterwa neminana. Saka kushaikwa kwayo kune nyaya. Rumwe akati satine zveminana zvinongodamata zvokunototi usateere minana. Verenga uchipedza. Minana inotofanirwa kutotiteverawo futi. Ukatona minana yashaika itaye question mark. Kuti ndiro here. Nokuti hatiitere. But iye akasatitevera. Pane nyaya. Saka kune vanhu vangori content. Ndakati pamwe pacho unenge uri mweya wokurasika. I pray mweya wokurasika uchito pakati pedu. Kurasika kune mweya unokutsikira kudai so. I'll show you an example. John Mubhabhatidzi
akabvunzwa kuti ndiwe here Mesaya kana timirire umwe ndokubva ati handisirini. Asi munoziva kuti John akasvika pakufa aine vanhu vanonzi vadzidzi vaJohani. Vanodzidzei kumunhu akuti handisirini? Kune vanhu vane mweya ungoti pari kunzi hapasi vanotoda kupinda ipapo. Bhabha rangu John 4:24 rinoti Mwari mweya, vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Mwari mweya anonamatwa mumweya, iwo wobva wogutsikana kuti yadaise mweya. Iye Mwari wacho ari mweya, iwo wakapinda isiri yemweya. Uye achinamatwa mumweya, iwe yenyu haisi yemweya. Ende hautomboona problem. Hauna kuvharwa, haunzwe. Kana unaro uri vhune rinoti Mwari mweya anonamatwa mumweya. Kunoti nawe kunamata Mwari iri spiritual. Kana ndichiti spiritual handitara kuprofita. Kuprofita iproduct yamweya mutsvene. Chinhu chinowanikwa muna mweya mutsvene. Kuva spiritual, we can be spiritual usiri a prophet. Kuva spiritual haisi nyaya yekuti unoprofita. Kungooperator in the spiritual dimension. Why? Nokuti Mwari wacho mweya. Saka paanototaura so, unozvinzwa spiritually. Ndakati kuti mamiro akaita zvinhu zvamweya. Pakaita muroyi pano ari pakona. Pakauya mumwe womuroyi akamira pakona. Anotozvinzwa kuti panapa pari kureba pano mumwe wangu. Vanonzwa namaweight muspirit. Iwe unenge wakadzima usiri kutomboziva zvako. Nemuroyi pasaiti pangu apa. Vanonzwanana because vari kuoperata musame spiritual dimension. So toda vaMwari ikaparidzwa, mweya waMwari mauri unofanira kukupupurira. Hakuna vanhu vanokuchetera kana kukukonhesa iwa. Mweya waMwari unokupupurira pazvokwadi kana zvokwadi yaparidzwa. Indakaramba chikristu chokuti unoita kutichwa kuvenga vanhu vaMwari. Nokuti kune munhu waMwari akavenga vanhu ivavo. Iwewo uchinzwa waMwari wacho, unodi kumubvunza kuti kuishe munaye here. Tine vanhu vakaita ruvengo rwekuinherita kuhotspot pabluetooth. Kunzi kana ndakamaka pastor ndikivamata asi munhu waMwari. Why? Mwari wacho mweya, bvudzawo Mwari namata. Munhu hatina ruvengo rwevanhu. Ende uchinongedzerwa pamwe pane breakthrough yako. Unoziva here kuti Mwari unotidana kuvanhu vakasiyana nezvikonzero zvakasiyana. Saka tine zodzo rakasiyana. Enda wachitema John chapter 9. Rumai vabofu. Jesu akapfira matepasa. Akaisa mavhu kumeso. Akati enda unogeza kurwizi Siloam. John chapter 9. Go and wash kuriver Siloam. Paari murume uyu panogona kuita vanhu vane mvura. Kana matepi kana madhishi. Kana murume ayagona kubvunza pane mvura iri akomana kuisa mavhu. Sei Jesu akataura zita rerwizi. Nokuti mvura inogona kuwanikwa pese pese besides kuSiloam. Ukariverenga zvakanaka rinoti Siloam zvinoreva kuti to be sent. Kana zvinoreva kuti kutumwa. In other words, Jesu ari kuti kuna akatumirwa nyaya yekupedza upofu hwako. Saka ukasaenda ikoko ukageza imwe mvura iri pedyo, unoita clean but unoramba uri bofu. Kuna ari designed to help you. Nekuti ukasaziva kuti Siloam yako, mavhu anobva pati upofu haupere. Mukadzi anonzi Ruti akaroorwa naMaloni vari kuMoabhu, haana kuita mwana. Paakaenda kuBhethlehemu akaroorwa naBhoazi vakaita vana. Ruti aigona kujajwa kunzi ingomwa, gamba aroorwa nerwrong type anobereka. So ukasava right type pana right person, unogona kushava mari results agara atori designed for you. Iwo sana mabona netimu yebhora kuti kana ikakundwa vanhu vanoti coach ngaaende iye asingatambe mukati. Urati vanhu vakagara pasi vanoti zvinotambwa mukati zviri mubrain remudhara. Saka mukadzinga kamudhara wako timu inowina. Saka vanochinja coach kwete maplayers. So ungangodaro uri player shinu but pacoach apo natopedza. Three categories for my youth. Mark 4 verse 8. Good seed by good soil. You might get 100. You might get 30. You might get 60. A good seed by good soil.
kuappreciate zviri mune vamwe usingaite godo. Chechi dzakati dzinoita zvemari. Kwenyu munoita zvemari bali munoita zveshoma. Andida muna TV channel saka mungawane mari yakawanda. But pamunoita kungwe munounganidza mari yeuni ndiyo mari yacho. Unoita zveshoma. Hakuna chechi isingaite zvemari. Dzinoita zvemari but dzine makategori. Kuna vanoita zvezhinji. Vanoti kana vakuita service vanohaya maground, mahall, imamhaye ground, kune muri pasi pemuti. Unoungaunidza ikatoilet kanouya kachisiwa kaya. Kuti muri kuita zveshoma. Asi makafanana muri kuita zvemari. 30, 60 and 100 makategories akasiyana. Vakudiwa mweya wekudzidza kubva kune vamwe. Indakatobira panapa. Ndinofanirwa kupota ndichigara pasi ndichidzidza kubva kune vamwe. Pane nguva yekuti mushumiri anofanirwa kushumirwawo kuti agone kuita zvaanofanirwa kuita. Peter for example. Aine nzara akaenda pamusoro pemba. Akarota gumbeze richidzika katatu. Rine mhuka dzisiri kudyiwa. Mwari vachiedza kumupa vhangeri yekwaarida kumutuma kumba kwa Cornelius. Why? Nokuti vaitsita maRomans nemamwe marudzi sevanhu vasikakodzere kuparidzirwa. So Mwari zvakatotorawo kuti vaparidzire Peter kuti agone kunoparidzira Cornelius. He was a preacher, but I need a vision, an explanation kuti agone kuenda kumba kwa Cornelius. Full of I know, era. No matter when unokumbira maoko zvakadi uchidzidzisa, you still need to sit down and clap hands for somebody teaching you. Vaboranga runototi vakaropafadzwa vane nzara nenyota. Kurati kuguta itori kesi. Ukaona wakanyatsoguta zvamwari wakunyatsoziva, isaidi yekuti wakatukwa uchaziva. Why? Because blessing iri pahunger. You must hunger and thirst for the things of God. Say a champion to correct everyone. You can be used by God to correct someone, but not everyone. There are some doing better and greater. You need to sit down and learn from them. Mapofari matatu apedza kubata nzou akazitsanangura nzou yakaita sei. Kumwe nemumwe aitsanangura area yaabata. Wenzera aiti nzou rusero, wetrunk aiti nzou ihospipe, wegumbo aiti iduri. Vari kutaura area yavabata kwete zvese. Hama dzangu Mwari uyu akakura anoita zvikuru. Haupedze nekuziva Mwari ukava a champion, a star in the things of God. Kuti zvese zvaMwari bvunzai inini. Savaona kuti naJesu chaiye apa nyika. Nyangwe akataura kuti ndichadzoka nezuva rekupedzisira. Vanhu vakamupa question kuti munodzoka rini? Akati handizive. Jesu ane question yaakati handizive. Iwe unotoudza vanhu kuti bvunzai muri pano. Chichaitika ndechekuti nyangwe pabvunzwa zvausingazive, but to make a name among people, you will find a way to answer it. Zvafanira kuti ukava muprofita, God reveal things to you. Not everything, some things. That's why prophet Elijah akati mukadzi weshunemi auya akatuma Gehazi kuti mubvunze kuti kwakanaka here nokuti Mwari havana chavandiratidza. Even a true prophet of God Elijah akatozitaura pachena kuti panhau yemukadzi uyu itaitaiwe kubvunza. God had not revealed anything to me. Iwe nokuti unonzi prophet, you prophesy to everyone. Pamwe pacho hausi muprofita, vakungomeka a status in the society. Beware kuti pride ikaita creep in, you will be able to answer every question in your own way. Jesu akati munodzoka rini? Akati handisiwe. Jesu ane question yakati tichadzoka musi wekupedzisira. Vanhu vakati chiri pariri date. Kuna nhangu akaoma kaBhaibheri. Vakasina tete kuti ndiye Jesu wacho kuti mukuru waibuno tipei date. Hatiri munhu anokutaura. Ene chimwe chakada kuti ubate, Jesu waipindura maringe
abvunza kudarika mubvunzo. Dai Mwari akatipa wisdom idzodzo, haisi every question yaunofanirwa kuita answer back. Pamwe pacho njera kuti sei zvabvunzwa. Uchabvunzwa nevanhu vane mhinduro dzavo, ukazoona kuti watambisa time kuvaudza. Murume anongotara naye pasera, abvunza ndakumupindura zvikanzi asaiwa vhesi yakati inozoti kana uchiziva ukaona kakuchiratibvunzana rova nevhesi yako iyo. Yesu aipindura maringe chabvunza kudarika mubvunzo. Sei akati handizive nokuti maari ndo mune kuziva kwese. Is the word of God, he is God. So sei achiti handizive, kuziva kuti ukaona munhu abvunza date ane madhiri adambofaisa achitaimira mazuva. Imagine ukaziva kuti Jesu ari kudzoka next year, unoita tundu wako wakazorozvati aiwa achiripo. Saka ndati urambe uchinamata une fear inyaya yekuti hauzoti anouya rini. Unoda kuti uende kuchechi next Sunday. Ukaziva kuti next year kupisa madhiri baba, inotarisa kuti achiripo. So aiziva chiri kubvunza kudarika zvabvunzwa. 3 categories, 3 levels dzadivhaidha vanhu. Kune vanhu vakutadza kunamata Mwari nokuti vakaparidzirwa nemunhu ane grace 30 akatuka ku100 kweso. Asi Mwari havazive Mwari. Mwari hadaro, Mwari haatsvagwe ikoko. Mwari ungaende kune imwe nyika unotsvaga Mwari. Mwari ari muno, ko kunyika ikoko haakwere. Now we're going to Mwari is so international. You can learn even from TD Jakes. I see problem. I'll be a motion. You got to the Samun America. Who are Mwari here? Oh yeah, I see here. 30% category. Yet divided the body of Christ. In those are local nation. Unani gaga to dan wana Mwari shecho kwadi. Ani nyasha shecho kwadi zekushumira. But asina grace and wisdom. We are not and the kind of people to minister to and what to say at a certain time. Acts chapter 16 verse 9. Bible not. Paul and Silas vakarambidwa kuparidza munzvimbo yainzi Phrygia neMesia namweya mutsvene kwete naSatani. Sei vakarambidzwa kuparidza imomo? Mweya mutsvene unoziva zvikonzero zvokuti havanogona kusarigamuchira nawo. But tikavamirira mukanoparidza kumwe mukazodzoka, they will accept it. I explain something. Pane zvekuti zvikataurwa nhasi haungazvitende nekuda kwezera. Unozozvitenda. Ndakaona vafana vadiki vachifamba so vanga vari 2 nekamwe ngati kure mbishana. Saka tikure mbishana kakati vakomana handei kumabhebha aya kumberu tudiki ndovodati hatiite izvozvo handei kumba. Saka ndakaita pfungwa yekuti tudiki tine discipline. Mweya mutsvene ndomba akanzenzera kuti aiwa haisi discipline, hasina mafeelings acho. Tikatozokoti kune ndoreza. So pane pamwe pekuti reasoning yelevel kwete kuti that's your reasoning. Timbofunga iwo kunyara kwawaita vasikana. Apa uri kuita kudzingirira wainyara. Kureva kuti hausiriwo raiva zera age yaunga uri. Hama dzangu muzvinhu zvaMwari tinokura nekudzidzawo nekubvawo kune vamwe. Ukangoziva kuti pamberi pako pane vamwe vanoziva, unodzikama wodzidzawo kune vamwe. Ukazviti ndoziva zvese in the things of God, waita era. Why? Kune vari pa30 vakasada kudzidza kubva kune vamwe vanofamba neteaching inogumira mu30. Kune vanhu vakatoudzwawo kuti Mwari uyu mukangofa mubva maenda kudenga, ndoro akaudzwa ende atori ready kuti afe aende kudenga. Kune vanotoziva kuti aiwa kune inonzi thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. But every life God can also control it. Life yepanyika pano Mwari vanoirana. Usamirire kufa kuti uzoona kuita kwaMwari. Akakufira ukatenda maari ane zvaanovandudza muupenyu hwako hwanhasi. Ndiye anoti the God of all flesh, Mwari wenyama yose, zvenyama anoita. Chokwadi Bhaibheri rinoti nyama ichaora, but haina kunzi ngaioreka, saka uchiizora mafuta. Zvine time.
kana uchitenda nyama itaura usagerekera ugeza ukabvunza kuti vhesi yacho iriko zvinoora izvo kuti uri kuunderstanda dispensation netime yeshoko auya kuzodzidzisa kuti uve neteachable spirit full of I know iera iye vane nzara nenyota yezvinhu zvamwari dzidzawo kubva kune vamwe kana iwe une zvaunoziva mausikazive savatuke savanyombe dzidzisa mukingdom yamwari asingazive anofanirwa kudzidziswa kwete kutukwa. Why? Because it is the kingdom of love. God is love. Ukangoona pashaikwa rudo mwari hapo chimbofunga kuti akadai iweyo kana kuti inini nezvandaita izvozviye nezvawaita zviye zvokuti even chechi yaigona kusakutambira but iye akakuda. So umambo hwaMwari platform yatakatsika rudo. Munhu ane rudo haanyadzise nekunyomba munhu, anotsura murudo nekudzidzisa. Kana muri pa 100% vakuru tinotenda na Mwari akakupai nyasha idzodzo. Teach us in a good way with love. We are ready to learn. Don't mock us. Munhu ukamutuka anojustify adzidze. Example yandakambopa last time ndikati ukaona munhu ari kuita fodya ukamuti kusafunda ukumuroora mapapu anokudza kuti ndeangu. Azvinoti zvawataura kunyepa ishuwa inokanganisa mapapu but hauna kuwana a way iri proper. David ari mambo akaita upombwe, Mwari vakatsamwa vakatuma Nathan the prophet kunotsura David. Nathan haana kutanga aenda kuvanhu akati murungotongwa namambo anohura ari mukati hure nemakoko shefu wenyu. Mwari andiudza rini fair ndihure. Nathan akatodzwa naMwari kuti tsano vahura avaenda handizvide vaita ufeve. Haana kumhanya kuvanhu ndomunyadzisa tungamirira nyika ari hure. Nathan wakaenda kumba kwaDavid akatsanangura senyaya kuti mambo pane murume aiva nemakwai yake nemumwe aiva negwai rimwe chete. Wemakwai mazhinji paakasvikirwa nevaenzi akabaya gwai rimwe chete remumwe munhu. David akagumbuka zvikanzi mudunhu mangu here kuitika zvakadaro, hatitambire munhu akadaro anofanirwa kufa. Zvana Nathan munhu wacho ndimi. Bhabha rinoti David wakawira pasi ukachema kuna Mwari. Munhu wese ari muera ari ready to repent akawana a correct and a right pastor ari motivated by love to win souls. Hakuna anofarira hutera kana udofo. Munhu wese anoda kuimprove nekukura muupenyu nekudzidza but akawana somebody with care ari ready to learn. But akawana munhu anomutsondora nekumutuka anoresista. Jesu aitosangana nemahure patsime akasangana nehure chairo. Haana kurisiya rine mhosva. Mukadzi akabatwa achitwa ufeve vakaenda naye kuna Jesu. Vakatobata matombo vari ready kutema. Jesu haana kutsigira ufeve but akarayira akati sin no more. Kuda kuti iye ane rudo rwokuponesa mutadzi kwete kuponda mutadzi. Kana muri pa 100% tinotenda Mwari nezvizaruko nekuziva kwamakapiwa. Makapiwa kunzi mutidzidzise kwete kuti mutituke. Ukangoona mauri mazara kutuka uri pa 100%, I assure you God will raise someone. Why? Because God is love. Dai ndakasangana nemunhu aiparidzana kundituka ndisina kutendeuka kona andiriko kaiko kunoitwa yese. Ndakaenda pakrusade muvhangerisi aungweme vachiparidza vakati Mwari anokuda wakadaro, ndikati ndiye Mwari watoda. Ndiye ndiri kutamba izvi kanzi uyai tsano. Imagine dai ndakasangana nemunhu anoti amuri kutamba pachatsva munhu. Unoona kuti akomana Mwari uya atori ready kutondipisa futi ondisika ondibraya. Andakaudzwa Mwari anonzi rudo. Ende iyeyo manje haashanduke, ndiye wazuro nhasi namangwana. Mark 4 verse 8. Mbeu yakanaka yakaiswa paivhu rakanaka ikaita zvibereko zve100, 60 and 30. Ku100 kwaita vanhu vasina kumira zvakanaka. Pane kuti vadzidzise ve30 vaimpuve vakure. Tanzwa nekutukwa vamwe takatosiya kunamata nekuda kwokuti kuna akaparidza zvinoita kuti tisiye. Ndakati ndo nhamo ina Mwari iyoyo. Vana vake vakanetsana vanoramba baba. Nakuchechi handichaenda mutiko ndakanituka. Chechi handichaenda vakandinyeya. Wakanyeyewa naMwari here. Nevanhu.
sei wakuramba baba ndo nhamo hwani yaMwari. Vana vake vakanetsana mumwe anoramwa mudhara. Zvingaita here kumusha kwenyu motukana nehanzvadzi yako woti kana muchembera ndichada kuaona kana musha ndiende because mufana wangu akanituka. But amene kuti kuna Mwari zvinofamba sei? Ipapa chakakutsondora ipapa ndi bishop wetengirozi munhu ende munhu anenge iwewe munhu ane osa nyaya yemunhu ukaunzisati munhu anenge inini wapedza. Vanhu mwachichemba kuti vanhu so vari very corrupt ndikuda kuti zviite mushi. Zvinonzi corruption chikangobva pakutaura zvine logic kuti ngachipere haipere. Zvinotoda kuenda muspiritual realm mumadhimoni anokonzera that system. Zvaunoona muphysical zvinotangira kuspiritu. Uchicomplaina kuti minister so and so vari corrupt vazodii iwe uri garden boy maonyenzi ari kushota uri corrupt kumaonyenzi. Itori sample yekuti ukaenda pamari tinopera. Vane problem because kana vakaitwa mashefu pabasa vanotora hama dzavo tokuita shefu iwe wotora vatorwa tidzidze. Ani wega unonzi kuti hauigone utanatsana wako vari kumbeya kumusha uchitora isusu kuno kana kumusha wakuenda unonotukwa kunzi munoshuwa maapanyanga musikuona ufana henyu. Inature iri muvanhu inoda kukorektwa nenature yaMwari. Munhu awanirwawo neyosha naMwari ane zvaadzidza nekuziva zvisina kudzidzwawo nekuzivikanwa nevamwe. Apollos aidzidzisa zviri eloquent. Paulo mukudzidzisa kwake ane demonstration of power. Paulo haatuke ministry yaApollos anounza improvement nezvimwe zvakavanzika zvisina kudzidziswa naApollos. That's the body of Christ, it is driven by love. Ukaona rudo rwatiza chinhu chedu kwete chake. Ukaona kudzidzisa kwane kutuka kusisina rudo chinhu chedu. Ndakati vhangeri rekutsvaga members. Ndikada kuti upinde kwedu andiparidze Jesu. Ndokotara kuipa kwa pastor wako nechitsotsi chaanoita unobuda wega. Ende paunouya kwandiri une pfungwa yekuti ndiri right. Itori era. Kwese kwausiri kuri right nokuti hausi ikoko. Ukaenda ikoko unotoona kuti saka ise mutimo. But vane mamwe maitiro akasiyana. Nokuti mumwe atobuda pachena kuti hama dzangu tiri kuda mari pano kuti basa raMwari rifambe. Kumoti handina basa nemari yako. But sekusundwa kwaunoitwa kuti ibude mukusundwa. Ndiyo. Iri kunzi kusundwa ndiyo. Mari iso tricky ka. Ine mazita akawanda zvokuti pampacho ikataura rimwe zita unofunga kuti pamwe haisiriyo. Unanga unonzi aichiti makwati. Kana mahesi waya. Anenge achingotenderera so. Kana washanda mwedzi wapera inonzi salary. Wagara usisashande wakupiwa imwe inonzi pension. Ine tumazita so. Aisisha tinabasa nemari yako uya wakadaro. Service yako kupera kuti taakudanga nomira nebasa rasho. Ndiyo kai. Dzapfungwa dzemunhu dzipa kuti kana yambonge yarambwa ikataura nemwe zita anozvase kunge zvaanani. I'll give an example. Ukaenda pane munhu mutema ukamuti hey you monkey unonzwa achiti I'll sue you. You can't call me a monkey. The same person ukati makadi uko mukanya zatiri pano ndekuno. It's the same thing in a different way. That's true. Same thing in a different way. 30% ikategori yemunhu achangotendeuka anzwa zvishoma muna Mwari but akasangana neakuzivawo zvakati one day that my epistles aJohn anoti I write to you little children because your sins are forgiven. I write to you young men, you have overcome the evil one. I write to you fathers because you have known him. Knowledge makes somebody a father figure in the things of the kingdom. Aite baba kuti atova Mwari. Di baba in the sense yakuti he knows a lot. He can shape you, teach you and guide you. Izvo
izvozvo zvizive kuti kune vanoziva kudarika iwewe. Bible rinoti, you shall lay hands upon the sick and they will be healed. Hakuna vhesi inoti vanhu vakatsika mvuri vachapora. But kune vhesi inoti vaitsika mvuri wapita vachipora. But kwakusina instruction iyoyo. Grace dzakapiwa Peter. Dzekuti mukada kumukriticize kuti matsotsi vakaenda kuNigeria kakemuke mvura akamumushoka. Istotaura zviri mushoko. Riri kuti kudiverenga. You shall lay hands upon the sick. Manzwe inandiwedzere kana kutapudza. Kunamata chako unobata msoro. Lay hands yemvuri vakomana. Vasangana neari kuremu iyoyo unokuwadzwa. Vanhu vaiti vakatsika mvuri wapita nehandkerchief dzaibva pana Pauro dzikaiswa pavarwere vaipora. Hakuna vhesi yemahandkerchief kuti potai muchipa vanhu, but kune vakaiswa mahandkerchief aibva pamuviri waPauro vachiporeswa. Haisi instruction, personal revelation, and God was backing it. So ukasaziva a revelation is given to somebody by God, you can criticize the same person while he's quoting scriptures. And you're not one of my followers. Because some they are blinded to a level when you put over a verse. I'm doing a miracle. Vura verse kuri right, but vura verse wakafurwa. Uwene kuma kuzwisisa. Unazoea kuti Satani achiedza Jesu akashinga pakukota scripture. Psalms 111. Satani chai akati kuna Jesu, shetuka nokuti zvakanyorwa zvichinzi haatendere tsoka yako kurera padombo. Even the devil anotaura kuti it is written. Sei Jesu asina kuti hariganishetuke zvirimo kwazvo. Toita zvirimo akaramba. Zvirimo zvacho Jesu akaramba. Do not tempt the Lord your God. You need another dimension of revelation in the things of the Spirit. Why? Nobody plan anotogona kumira pascripture ovhura okuonesa zviripo. Atiri criticize zvinoitwa naMwari. Judges 16 verse 4. Bible rinoti, Samson ati kuvabereki vake, ndiperekedzei kuTimna, ndaona musikana wandinoda kunoroora. Vabereki vakati kudii? Washaya here musikana kuimba nekwaIsraeri? Why do you seek to marry uncircumcised Philistine? Judges 16:4 notes, and the word of God said, for his parents did not know that it was of the Lord, who was seeking an occasion to destroy the Philistines. Samson was being led by God. Yet you are quote a scripture. Do not intermarry with other tribes. But on this, they are not understanding the move of God. Open John in the last chapter. Zvese zvakaitwa naJesu dai zvainyorwa, hakuna mabhuku aigona kuzvikontena. Zvakaitwa naJesu zvese hazvina kurekodwa zvese. Hanzi hakuna mabhuku anokwanisa kukontena the last part yebhuku raJohn. Zvona kuti kune zvimwe zvaakatoita zvisimo zvokuti ukazviita unhasi nokuti hazvimo unotukirwa paJesu. Vazati vanhu vakunoenera Jesu pakuchinjikwa inyaya yekuti vanomuda, havaida Mwari. Saka paakati ndiri mwana waMwari, vakati unotamba Mwari wedu kuita mwana taipi yako tokuuraya. Vanhu vakada Mwari zvekuti vakauraya Jesu nekuda Mwari. Why? Because vakuti uri kuita blasphemy, will kill you. Haungaiti mwana waMwari wedu isusu. Ndimongozwa Abraham takamuona zvikati so kana kujairira. Kuzani vari kuti Abraham ane ndebvu dzake zvona vakomana kepostaji. Takamboona. Abatangu chiri chinoti kunamata Mwari. Chinotoda unge uri mumweya. Anokugaidha ave mweya mutsvene. Beware of preachers. Kune vari mulevel ye30% vasina zvimwe zvavanotenda zvakaitwa naMwari. Handisi kuti vasatanista havasi vaMwari. Vari kuisa a blockage for you to learn more. Bible rangu Mark 4 verse 8 yati, mbeu yakanaka payakaiswa paivhu rakanaka, yakamera imwe 100-fold, imwe 60, imwe 30. A good seed per good soil, different yields. A picture of believers or pastors in a church.
kuna asingatende na uye kubudira chaiko panyama anokuti ndezvo pasi rino tikuenda kudenga. Ino shoko richiti I am Jehovah God, Deuteronomy 8:18, who give you power to make wealth. You can. It's scriptural. Shirimo. Why? Because kune my issues asingade prayer. Kune my issues mshoko la Mwari asingade boda prayer.